zichipambana moya wanga udopira udofuka mibudu musinama na moya zichipambana niyafuna balu wabanzimu bankwale ditu wetadu uluyo zuyanage diyo funa balu wabanzimu bankwale musinama namuya zichipambana chitu chihuranesa panga ajehova diurorufu rabake tabawe chitu chihuranesa panga ajehova diurorufu rabake tabawe diafuna balu wabanzimu bankwale itu wetadu uluyo zuranage diafuna balu wabanzimu bankwale musinama namuya zichipambana chitu chihuranesa panga ajehova ndiurorufu rabake twabawe chitu chihuranesa panga ajehova ndiurorufu rabake twabawe diafuna balu
kama watu kipata umbeni kitenda walizotezo nizo vita na jina la Mungu na Mungu Yesu Kristo walisagauza pili. Amen. Chapter 10 verse 13. Muriwo aniyatufa longa usalingani lungo za mutu muzimuone wakulupezea angabeni nichilingi waluneni sadolukona chawe ndiulya chive mulingo abena chivana chinena kona usera ngacho ripetisi yaka kayobo Yobo chapter 1 utaitoma ka verse 9. Satani apindulani uri Yobo achopa mudzimu usokoita nasi wewe wamupatela kura za utanga ene na muta wawe na zvote zvele zvawe mishumo ya zvanga zvawe ipakuchedzwa ngaiwe masambi yawe adianda chiya odara shango lote one edzowisa chanda chawo ujiye zvote zvine hava nazvo uvone achidoutara. Haleluya. Kwa hivyo waliwapila mzimu rikovara panoni riliwangamana chumero ya macheroni chumero ya ukutaza era avamiru dzazvidzopashekana zvihuru riliwa mudzimu zviru anemuya wa mudzimu wori kutadza ngamaipya yeroni anyanapfapfa panoni ngantani ya nyimele yova wohone. Haleluya. Kuchilo mutu wanara bibili mwebya chimbori ni kwatiswa nga bibili na rina ni kwatiswa nga yo bibili arali anga chitulumera bibili ni rotoni mzimuri minungara. Haleluya. Zvino apano numpinga ure niwe mudzimu arekotsia murena washu wenga munja katuchero yawari bebaha kungwe elilo bebwa hakungila ukuma vashu ezi mungwanya chiri kaureni wemudzimu akwapiseza uri ongenga unji akatuchera zvototoga unji akatuchera zvototoga katuchero nyana ngauri rine rova rivatu vanunda rova rofa zvivina tiurei pasande skulu ichikwambori ubva rufuni uisa uchiloni atiri
ndingauri rova rofa rine muimba chimbo ri rofa rine vatu jesu rovulawa rothe zvotoitwa ngachiridzi ngakatuchero ngakunji akatuchero uku unopambiwa musi mudzimu achidova ribhebha hapo ndira yeradhanga yeshango niyova yobhebhiwa mara mudzimu aimisa ndira hapo inova yeneyo mara heyo nova yemuyana yenekodhimasi twesese zvavudi aruya kudzisa jesu ari nandibhobhebhwa hani nonova mukarana matina jesu vakwamba ubhebhwa hapo une akaruna hani hatukuwana ngaanomatsiyari kechino chividzo chashomo chividzo chine namashudu chividzo choiterwa wake up call eitova wake up call inokubva kamudzimu yaurimudza uriumudza uri wendo ndivone ende una unerapeyahone ndira ineratobvanga yaivafani mara rarowana ubhebhwa hapo unofana karoti rizobva zvavudi aringavirayeni zvino uri mudzimu ngarendiwe ngemunji akatucherwa ribhebha hapo haleluya uri rive nafurupero lichiraho ngauvuwa yesu kristu vafuni furupero lashu asilofaho furupero lashu ndilichiraho laurinda rimwe ramaguva duva litii line nazojiwa ngamudzimu ndidomuono munanokrijesu kanive furupero lichiraho kachividzo chote kanive furupero lichiraho kavaketwa vose usongodeno uchitimatima chitodozamuvana imwe ndira auna imwe ndira vomuyanga auna imwe ndira vakotsiyanga ndira litiye neila yeyavona ratavani yagorgota zvino rifana furupero lenelo lauruvuwa havo muna jesu kristu zvorivusamona rine avuwavo zimbiruni dzashu achira ramuvona rimuvona lori arichangonoita zvivi onobhebhwa ngamunwashu ndorinodzula monorinda hovo rechimwe chikati ovona mukangano nyana tandivoro ovo ukwetiyamini avona munomuna kambananne nehawo ngendindotohwanda hava zvavo kuvangana ngachavo amanamnenga ndire yahashi ngamanda ave kudati aniwa pano enyabe nezvidiro zvone aniwa pano aniwa chifani yechechi ini wanoramba enopungoramba vangamanda mara ndarichizvomurana vamuya ndarizvotoraro namuyana vati vavana vamudzimu ndivana vamudzimu auna imwe ndira yori uri umwana wamudzimu wori wajena evhangeri aramusongobhebhwa hafu mwana muyanga nangochijena evhangerini nangowotombebherwa ngangomu mara nangochengwa zvokupesongobhebhwa ngaushaudha here vatu zviyanga zviyavavaisanyana mara nivo vati vanenge mwana uri vadoptiwa mudini mara ngondoriasiwapo mudini onoadoptiwa mudini songodendo adoptiwa evhangerini ngendo risimba navajesu vantu vosonokatalanga vatu rivevamuya wauwana ichu chakuma ngoringakutadzana panoni rakereka raita zvose zvinoitwa evhangerini mana vatina mutu vanofara ichu chakuma vatina mutu ukolirera muya waukolira uri pfunza zikobva nozidzowera mutu veningira inereraifara ngeyakuma ojesu ndikare yapambiwa zvinoriumbudza ngamuratu washo uri rwendo ndirone chimulochirera mweya waoma soma chimulochirera zvashango yati vaivhangeri yopamana nashango ngaurine shumerei ine vatu vashango vavaifuni novanetisa yeva netisi rinosongolitochumero udza vatumoo songolitochumera chumero yamuya mani yene chumero inoripambanisa neshango iyi uri muya wavo chibhogo yegana chone chinerucheradhera chone aringodhera zvimwe zvitu aringodhera zvidhuro aringodhera imberera ezvinhu zvemudzimu arijenisanirangu songoleinofareredzwa ngazvo mani ona zvichimoudzibhera
aone tafsiri yako kulina ngori wamudzimu wasvikona wafuna mudzimu avotoujhenana ngangoma ngatele kutanga achifuna mudzimu zvinoda rine kunotevera twasara ukhalendende uri kubekwa hafu rowana zvakukumana kari chapanda mini uri riwane ifa risangahari lisina chilavi lisafuti love chirovo inungeitavu ngauri ifa laponoshangoniliatahari nangwarai vashukanisela ifa ngazvipfumo vunji mara zvezvinoshango zviyapera vafunzi vapapa nangosiriliana mimaini minji aungapofuna diamond nagorodi nantii bhokisini lawe ende aunona ntii nodomtusa mara rinerovona ifa lisakahari ifa line vashango avalindarukani mara rinerazvodiva uri richisutuwa pelinoshanga rikovona ifa lisakahari ifa lisaputi tilidova lidangolo lihulu mani richisvika mudini wakadhulu mudzimu achiringena mutwanamo soufikile sekukudhaka ngikulindele lelikhaya lewalithanda shango lewalifuna uthengeni shangoni walifuna litadhukuthi lipha lichambiwa wafana fulupele sinojenaya niwananga uchiko hagonga mdzimu achiko uvulela mingango arikobutahela mani arikobutahela ringataedzwanga mina ringataedzwanga mini ringataedzwanga chimode ndichipyo chimo akungeka vakorinto achikoreona mulingo unenanineyo usakilinganisha mulingo mumwe na mumwe yobovatisala chilingiwa mudzimu womukala zvona zvori mulingo yozofara yogori mulingo uchisvika ari dzina layehova ngalereliwa vana vakorendisa vanika mulingo wavo timashanga tosendera ari hezvigerekenga zvikorimwanamyanga tauita hezvi songolanda mudzimu ngantanyenyimene fara furupelo mani wamberera karutene farerere chipambano umutevere jesu zvichikovava asi chone chipambano chinofunisisa ngashango aranoona shango richinifuna vana vamuyanga nokrera shango lichonivenga fana mutemburo vomeki weshango lavavenga mutemburo mara vafarerera karutene vadona rumwe rutendo rune ruyagonya rwagonya roruya vachalenja la mudzimu mani vazalwana rurerosvika keilevhele levhele ine ravotoambana mudzimu face to face mani ravotomudza mudzimu mafungo waruchivo mutuva wavotomumudza mudzimu atonga honeka mani mara ungazviitera ruchaofarera kakashama evasha yova wake up calling yave na musho ya nguva mudzimu ari muhari wangadya muchiya anopa jola kajole vangeriko chumei worajoliwa nokaita zvakokaite ndibhandekanye kufama ndibhandekanye navo mani chimera kuva urirere muya wavo reava nemudzimu anganichiya ndisvike tadhuru chimuno chimuya wanga takusamata uone zire iwe wana murena osina iwe kwaka iwe muya
makhoni haya itsho umra sathane umra nga mudzimu sherero mudzimu wanga mupfunzo vara makuvanga ngori ati ndivuri line ndakotwanga lemuzvipi kangori yakola nechikogonya ukaonesa mumori hei zvezvinonyangarangara omutangangala ukanova kuti interview ukaudza mumwe uri hei zvezvinonyangarangara ndikozopuwa zvezvino ene namanokoforomuto yamushumani matina mudzimu ukambori haimwanani rwendo rosvika vene kopuwa ararusatumuwana jesu mukaodenga mbiru yavo yote umuudza uri mudzimu wanga mupfunzo wokuga kandifurupedze yekayenera ukakabva vahari heno ifanisa kuti andikakonda vaketwa vanokutana vaketwa vanokuchinja mivara vanori vakerekeni vava zvimwe vatumera yeni vavonwa zvimwe vachemishumoni vavonaya zvimwe sakotendozvipisa vamukaravani katochira muketo upererawo chiririrera mudzimu nangangabenimere inoonongari zvote zvapera yogovodzura mukarava adawotomani mukarava dzikuru namini zvopera nge adawouviri ari vana vopera adawouraru ari ndoriri kuita mini adaita mini haite mini adawomuna ari ndoriri kuita mini adaita mini mara mukarava takuwa ari ndoda ndipedzi ikauma ndipedzi ndodandorano ubeboninote mwanamyana nikauma ninote mana somatenofarire twanga zvashango tenolirera mujo neri mchivua mashori mamwe na mamwe neri mudzimu wanga titototofa ndimwita zvivi seguruma kugavara ndotomuudza mudzimu rakani vasakhangwera tendane ndoudza koukada khangwera ndoudza ndikolicha zvote chalenga mudzimu asahamori munhu ukadzifuna zvivi arari vakadzizvifuna zvivi mudzimu wanga si vangwe vararari vangaita muwano vari mudzimu wanga totokuchera zvote tofurupereibwe uri navarasva zvichipa zviliwa ndozviwana kaiwa waningaitatitavane chidzive vachiruya pasiwa uri neridiva mudzimu wasapaseni mudzimu anotolireva ngamitodzi ngauri vana vangare votoirirerawo mudzimu ngamitodzi vana vosengwayo vosivanda aukonzina nentuse uri ndikomberere savava vana vachimbengamitodzi uruvendo ruchimdwanga matuko zorari mudzimu wozviona zvanyavaramukekulu zvidovarikana somatendo rakafurupema furupera jehovha uite zvibuyi karepedzisaka yobho riyongapera Yobho chapter 1 Yobho chapter 1, someka verse 9. Ngari Yesu ni bazalwane muzimu woretera rura usiku rindorava rumwa ndichitera iwe uri vaulinde dzindirani dzavo dzote ndiwazvandori ndi mushumoni mwamunokudakanwa iwe songoita zvosokokwaneigoredza mushumo hanjaya vakurowa mani ndamusenda ndara kwamba musadiwe ndachiroweyi arari nomudzimu wachiroweyi
parabela mudzimu anoda mutemba mudzimu anoda muwana mutemukana zvino ndonovawo munhu natinowe navo vangari vakononova marande vangasingone ngauri mudzimu waita ruhura usiku namasiari uvondinda arali angaita yakombo inonga yeni ngori mudzimu wozvifuna asi ngori kumulayo kunda ari kunduinga valoirine saka vamuzalana nachimbira choko man zalana songoni somoita hechi ngori vatoreroko imuvarolo namatina kafika chiri yova ndimurisa wanga atinashai chitu ondata mafuroni yamudhi unyisa madinya wawe arina unichichimbira govanila tutila rufu atopi muvi iwo muzalana denopa muvina muzalana denopa valoina achimbiri chopa valoirina chimbira romufurupero mudzimu akatipadhera yazidiva kuri wowotanga mara arati vaita zvakufana nenange ara vaita zvone ara kuchiona kususangochimbira kuita uyo kamuride zvizochimbira eneyo kwako ekochincha rutendo robva kamudzimu rwaingachiti anembona mudzimu yemera kure ngauri mudzimu wasaakareri mutu asina rutendo ari noweerenda vamuyama soko chimbiro chiopana nangwada nituponde nangwada vuradzedemana zvidivo rinindira upiwo mengi vachiri vachiona mutambo vanhu